Alright, tichida kutendai nekuramba muinesu pachikamu chino. Aiwa, pano pa Hard Talk with Uncle Saint. Nhasi tichikurukura nemuchina anonzi Mr. Matt. Mr. Matt. Mati munonzi Jonathan ani zve? Ini ndinonzi Jonathan Muvingi. Muvingi Jonathan. Muvingi vamwe vanoziva nekuti Chinembere. Alright, Alright, makurira kunzimbe uko. Ndakurira mutriangle muchibanzimbe. baba. Kwameke muchibanzimbe muminde. Akusi kubakudla. Unonzi kulia. Alright. Mr. Matt, takazokuonai makushifta kana kuti makuexamena kuti munoti kudi makubva kunyaya dzekudhonza matrocks makupinda munyaya dzeacting. Chipo cheacting chiripo here kana kuti changa chiripo here? Zvii zvakaitika kana kuti makangozotorawo machansi ekuti maakuzikana? Aiwa, chipo chekuacta chagara chiri mumandiri. Ini ukatongotarisa face yangu nditongori comedy pandiri. Alright. Pachangu ini nditori chi? Alright. Nditori comedy. Alright. Saka zvekuacta izvi zvagara zviri mandiri zvakangogara zviri mandiri. Alright, so zvaimiriri pamakore ese kumashure. Chimwe nechimwe chine nguva yacho. Okay. Saka nguva yekuti tichizozviita yakadi yakakwana. Uye imwe nyaya iripo iye kuti nhasi mandiona ndiri kudhonza gonyeti, mangwana wandiona ndiri kudhonza gonyeti. Zvinaka dhati. Alright. Munotoziva zvenyu kuti zvekudhonza hazvina kwazvinokusvitsai. Zviri zvega zvina kwazvinokusvitsai. Saka muri kuda kutry kuspicer kuti mutsvage minzi dzekuti muende mberi. Nyaya inenge iripo inyaya yekuti vanhu vazive kuti iye unombonzi Matt umbori ani. Okay. Brand rinonzi Matt rakamira sei. Saka ndosaka chizoita maskiti kuti vanhu vazive. Because vamwe vanhu izvezvi kuti vazive kuti kune munhu unodhonza gonyeti vanoziva. Kana kuti vazive kuti kune munhu wakambodhonza geji akarima, munhu akaruma tambo akadhonza geji achirima akaruma tambo. Vanotoziva kuti munhu aripo. But vakandiona vazhinji avadi? Havakuzivi. Havandisi. So inzira yekuda kutraya kuda kuzikanwa. Kuti vanhu vazive. Sezvo takamira kuti tizoita zvikuru zvatinoda kuti tidhonze boyeng inorema kudarika mamwe maboyeng ese. Aiwa, ikoko tichazoenda. Ikoko tichazoenda. Tikuda kuti tikurukure panyaya yenyu neacting. Mr. Matika, hatingambokuti mukamira neacting chete kamunoenda kure. Neacting? Acting ndopedza masports manje. Dzinenge ini mangu maondero angu nevamwe vanogona vakatitarisa. They might agree kuti zoni dzinongori shungu, but kadhati kekuti mungatoswera muchientertaina vanhu neacting akapo. Ndopazviri. Acting ndisiba. Alright. Madam wenyu anotobelieve kuti muri act. Vatobelieve kuti baba actor. Alright. Nevavakidzani. Vachitokuonai vanototi actor weapa. Vantovhunza kuti mudhara kunei this week. How far? Maactor chi. Munotomboonawo zvamuno act muri mega. Ini ndichangubika topakurira vanhu. Hamuzowa netime yekudzokera umbonoona kuti taitei. Ndinoona panapo ndakagara umba kuti uchimboona kuti. Meaning kuti even yourself you don't believe in yourself because ona time yacho time chinoti time ndoyatetisina. Time ndoyatetisina. Teizingira nezvakawanda. Alright, ndaona mamira nemaartist akawanda muchiita zvekuactor. Ndaona radio stations maendako ku national television chaiko makanga muriko. Mr. Matt, ndevapi vamaactor navo kana kuti maskits amaita yamunoti mukarangarira nyango pazuva ranhasi munoti paipai zvakandinakidza? Kungovhunza zvawagara zvaunoziva. Usada undiwa. Alright. Usada nditapa mashoko. Handisi kuti ndiri mutapi wenhau. Alright. Skiti yandakaitaka yandofila kuti so far ndakati rovei. Skiti yandakabva kuita navaPhilistas. Alright. Ma1 namaititi. Ma1. Alright. Ma1 skiti yatakaita but ine kadhati kekuti makaita rini? Inonda nema feelings. Ipi maiva nechi? Nema feelings. Kutoreva kuti unoda maititi. Vakaromba vasi ndiri munhu wenyama. Aiwa, apa tiri kuda zvinhu zviri serious handiti? Ndiri serious. Zveacting. Udati serious ndimire nemusoro here kana kuti ndidini? Zvekuti iwewe unotonzwa kutoti maititi vakatokanganisa kutorwa kwakaitwa naTina Chemaposa. Iwe ndiwe unotovada. Ende madam wako mudzimai wako kumba anozvigamuchira sei zvauri kutaura? Kuti iwe une mafeelings kuna maititi. Vakadzi ndo vakanzi vaiti barika, varume tinoita barika. So she will agree nyaya idzodzo. Zvagara iwe kwaviki gwamwe munhu pabasa pako
hauzvigamuchiri asi unongozozvigamuchira ndo zvavako. Alright. Nenyaya yefemu zvandinoziva ndezvekuti mukafamba muroad mukaenda pano nepapo muno vanhu vazhinji vanokuzivai, munozikanwa nevanhu vakawanda. Munozvibhalansisa sei nenyaya yemadzimai? Nekuti madzimai mazhinji vanotokudai Mr. Matt. Vanondida vanenge vachitambisa nguva yavo because ine handanguva iyoyo because talent iri pandiri. It's like zvinhu zvakazvagwa zviri mandiri, zvinhu zvinolinga neumwari zvisingawirani netsvina. Saka ndikangoita sendacharika ndichibata kuvakadzi pawa rinoenda, pawa rinopera, pawa rangu roderera. Saka ini ndofunga kuti ndichengetedze pawa rangu plus musana wangu. Handine zvakadzi maruva enyika ungovaona yes mafanzi angu. Handifanga kuabuse mafanzi. Ukaona kutoda nemafanzi kuabuse kutora advantage kuti iwe unozikanwa. Alright, tiri papo zvakare Mr. Matt, mune mudzimai mumwe chete? Ndine 1 mukadzi. Kana kuti vakati 1 day? Aiwa, ndine 1 mukadzi nevana 3. Alright. Tichitoti makorokoto nekuti of recent takanzwa kuti kumba kwenyu kwakauya chikomana. Iko zvino ndosaka uchinyatsoona ndane confidence kuti ndiri Mr. Matt chacho. Strong man. Because ndani mwana mukomana papa ndaiti ndikataura the strong man kana yangu yairova because mukomana papa sina. Alright, so kuroti kana pasina mukomana hapana here ndozva muri kurevera? Ndizvo. Baba makutorera isusu ka? Ndizvo, amuri kutambisa nguva. Ameno. Famba ine bhora mukoma. Ameno zvekutaurwa naMr. Matt. Muri wagore ripi? Inini ramakazvarwa? Gore reria rakaita mashu dzakati 1 days teresa. Alright. Birthday renyu riri kwamusi wani? Musi wa 7 February. 7 February. Alright. Alright, tinawo Mr. Matt patiri kukurukura pano pa Hard Talk with Uncle Saint. Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira kune vese vanenge vachida kufollowa Mr. Matt. Aiwa, ma social media handles avo munowaziva. Aiwa, iye zvino ngatimbononwira mvura todzoka zvakare pachikamu chekupedzisa.